Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Azunyebero. Isitakapinda chechi ikoko. Ikoko kupi? Kwamagaya. Anditika. Alright, pakanaka makadini baba. Makadi. Aiwa tiripo. Tsiri. Kwa viewer. Kwa viewer kwele naye. Anditika. Zitendia. Chari Tobias. Chari Tobias. Kumbushana kupi? Tendai kuchivu. Kuchivu. Anditi. Vachari muri nengo ye PhD Ministries. Yes. Makatanga kuipinda gore ripi? That was 2014. 2014. Yeah. Yeah. Because takazoenda taipinda zaje. Takazoenda kunoita kuti vadzimai vangu vainge vachiita problem. Yekurwara zvimwe zvangu dada. Saka takazoti tangonzwa kuti kune magaya. Takazoita tijoine chechi iyoyo problem vangonamatiriwe zvikapera. Tingonzwa mukurumbira zvimatestimony zvangoita. Tikatoti hayi saita izvo. Patapinda ikoko but hatina kumboona change. Okay. Saka tiri kungoenda vanhu vaingoramba vachingoencourage no pamwe zvichaita faith yenyu rambai muchiinda. Saka takaramba tichingoenda until 2016. Right. No, zvanzi itai mapartners. Come and partner. Prophet Magaya vakati ukaita partner mapartners ese vari kupartner nechechi tinozokwanisa kupota tichikunamatirai because mune mapartners muchibhadhara $20 every month. Okay. Saka every month taibhadhara $20. Kana uri kokoko like in Mbezi in Botswana ndaibhadhara 200 pool. So that's how ndo mapinde matrepero atakaita. So taingu ati mapartners aita akauya kuBotswana nonzi mapartners angu aya ndo vandiri kutanga kunamatira. Saka isone kunge muchisangana nemaproblems taiti aiwa tiri kunamatirwa zvichanzikana. Maitonamatirwa panguva iyo. Taiti vaito first preference aitopuwawo mapartner. Akatouya aitoti mapartner tisaitoenda kunomutora kuairport. Okay. Mota dzakatoita until ndobva pazointroducewa yekuti no ndafunga kuti tiite business nemapartner. Apana vabva vapartner all over the world. Botswana, South Africa, Zambia, kunala Swaziland, Lesotho, Zambia. Yeah. Kuno Southern Africa, most people vakapartner. Right. Vapartner, tikabva tapartinawoka. Then ndobva vazotindakuda kuti tiintroduce business. Mapartners avo yatiite business pamwe chete. Tikati it's a good idea kana profit. Ndobva vatanga yeagriculture. Saka yeagriculture iyeye wainzi ukabvisa mari yaunayo tichatsvaka vanhu vanenge nemafarms atinorenda. Mafarms iyayo matiri kurenda ipapapo tichibhadhara vanhu vanenge vachishanda ikoko. Saka ukaunza mari yako unozi after 3 months unopuwa 30% yemari yawaisa. Tikati it's a good idea. Saka firstly indakatanga ndaisa 2000 pool USD. 2000 US. Agriculture. Noma taita runs after 4 months. Tikamba ndapuwa 30% ye2000. Okay. Which is around 600. Noma yatotutirwa kuti atowane 2.6. So it was very lucrative. Saka kuva saka 600 hamuna kuipiwa pamaishandisa makaipiwa pamaidzosera pa 2000. Takanzi patakapiwa mari idzodzo ma 2.6 iyoyo kanzi mari hatina kuwa cash kanzi mari yenye 2.6 asi kana muchida munogona kudi kuipiwa but takuintroduce another business tafunga tichiita mining. So mining kwacho zvikanzi it's same procedure after 3 months ukaisawo mari dzenyu fine tinodi munopuwa ma 30% enyu. Apa takanga takutika ma 30% apinda agriculture. Saka uku hatisise more money kumining because takangotika mining because wakati we are going to mine matombo akaita marble granite. Then togadzira zvinhu zvatiaexporta matiles and all those other things that we export. Then
tichazoitike tichitafuti mining yegold because already vakabva vati already ndagara ndine zvimamaini zvangu zvanga ndinazvo but kupatira kwenyini tichada kuti tiite mamaini mahombe. Then we thought zvinotaura nemunhu wamwari a prophet, so this is good ngoba taisafutine mari tangoti fambe kuti tichimirira kuti mari dziya tichingoti mari dzichapinda. Then later ndobva vati ndawana mastand kubva kubulawayo Harare Mukwekwe neMutare. Saka mapartners angu aya uyai mudeposit mari dzemastand. Saka patayenda patadeposita futi mari kumastand vaitiwo patinenge tichishanda kudaro ma30% enyu aya anogona kuzokuvakira ichi dzimba. Iwe chaungangoite kuti mari yako inofanira kuti ikwane stand. Saka waichuza kuti uri kuda mubulawayo here Mukwekwe here Mugwere here kana muHarare. Isi pati yatakachuza muno muHarare waiti kuda tinovaka mastands ikoko. Saka mastands anga ine different prices. Ine ndadachuza hangu yanga ichinza 6,000. Vaitivo kana ukabhadhara 6,000 yako yese unozopiwa nhingi title deed yeground. Whether uchida kuzovaka wega kana uchida kuti profit vako vakire vaizokuvakira. Kata zvinhu zviri mugwara tagara tiri mapartners tiri kuita business ma30% ayachapinda. So if you calculate isi tanga tisitorina mari vanhu vakanga vaine mari vakatoisa mari dziri kuma20,000 mama30 mama40 vakatoisa mari dzavo. Isi tatenda zvomukamira ndakabvisa 8,000 yes all and all because yakanga kuti agriculture iya yemining deposit yemastand nehuchi pakazomuka imwe program yehoney project. Vakati ndatsvaka vanhu vanoita mukoko vanogadzira mikoko yehuchi. Saka vanhu vaya vanga varipo ndobva zvati uyai tikudzidzisei kugadzira mukoko. Right. Vakadzidziswa vauya vanhu vachiti mukoko inoitwa so huchi dzinotatiremo kutiremo wakaibhadhara $100 kutiremo wokuwa certificate. Handinawo macertificate ana ngandatoya nayo unozondumira ngandatoya nayo certificate yacho yokuti iriko mbo. Ndangoti okay fine tatotiremo tabhadhara mazvikadzi kana uchida zvinzi mimi especially even outside unotenga mukoko yako pano pachechi because yaigadzirwa pachechi woti yobva yaiswa kwaprofit kune mikoko yaprofit. Kana uchi watengeswa munozokona kupiwa kuti mapercentage yenyu iwaya yeuchi. So tikabhadhara mari ndakatenga mukoko 10 yaidzi 50 years each. Vamatenga 10 ndovadatenga saka 50 by 10 this 500 years plus ndakabhadhara saka ndakabhadhara 600 ndekutiremwane kutenga mukoko ndomba taisaka kwaprofit ndomba taliswa mazita zvikanzi no ndimimire mukoko. I remember mukoko yese vanhu vakatenga I remember it was 20,000 mikoko 20,000 mikoko ndomba yanzi iri kunopichwa right round Zimbabwe. Mwakaiswa kumundoro mwe kunana Chipinge right round mikoko yakatonopichwa. Huchi ndobva watotanga kumorwa uchitoya pachechi wachipeka uchitengeswa. Humwe waitopekwa ma20 liter vachiexport. Watoenda kuSouth Africa wachito so tatakangomirira kuti tichatopiwa share dzedu dzedzi. Pakangopera project pakangotanga project yehandi ndopataona kutsvedza kwaprofit. Hatina kuzombovaona kuti hapasina chokwadi chaichiri kutaurika. Kana iya yavaiti Yada TV yakabva yakata program yechi yekuadvertisa zvese zvemanhingi zvemaprojects iya yatonzi it's an investment because I remember ndakapuwa card waiti kana uri partner uchibhadhara ma$20 every month waipuwa card rekuti you are a partner ndokuti kuti kana vazouya maingobudisa card renyu kamuchi card taitoterera every month $20. So plus my investments yedaya taipuwa kuti macards anode kubenga ratonzi family ratonzi investor family remining ratonzi investor
Makadzi ese tinawo ariko kumba ukati no I should have brought them but ndema photos zvangu arimo. After tadaro manje mari dzedza taona 6 months, 7 months, 8 months. Hapana mari. Pasitanga mukadzi kakako zvichafamba sei? Vanzi mirai. Pane zviri kuitika muchapiwa mari dzenyu, muchapiwa mari mapurezi ari kutanga. Ndo patakazonzwa pavakazoita imwe yainzi yemushonga uyu wainzi unorapa AIDS. Aguma. Aguma. Ndo patakazonzwa kuti vasungwa. Aguma vazosungwa neaguma. Takangoti ndizvo ikoko. Isusu takainzisa mari dzedu dzati dzouya. Kubva ipapo hatina akazombotaura nezvo. Watotuka uye pachechi apa kubvunza prophet, that was very difficult. Okay. Vabatike zvokudaro because vanga vafamba nemazimonya machina vane masoro akazvimba ndo vanenge vakavakomba kuti usvike ubvunza panga pasina kuti ungabvunza. That was there's nowhere to be found. Kuti ukasvika ukabvunza kumausvika tinesatimbozii nyaya iyoyo zvotoda prophet. Kuti usvike kuna prophet wacho wainzi anoona imasiya pane machinda vamwe vaiti masiya vanomboti paridzei kana ivo vasipo. So tatanga kunoona masiya aya they also become very rough. Okay. Because vanenge vaine machinda avo mamonya as well. So could not get vainzi hamene maloya prophet hamene ndaikupi. So takatanga kunzi ndakwakati nothing. Muchienda. Tainda. I traveled so much ndichiuya kuno Zimbabwe ndidzokera. Because mari yangu iyeye pese pandaishanda imari yandaiunganidza because ndaiva nevana vanga vaida kuenda kuchikoro. Ndaizi vana vaenda kuchikoro yes. But ndaiziva kuti because vanga vachigona vana vangu vanogona chikoro and I don't know how to lie. Saka ndaiti inini kana vakuenda kuuniversity pandee ndisina kushanda papa ndichazodii ndichatora because ndoita basa remaoko. Ndoita basa remagetsi. Saka paripo pekuti pamwe unomboshaya handisenzere kambani. I'm working for myself. Handisina basa papa. Ndaitira kuti kana fees yodiwa ndotorwa kundowedzera ndobhadhara fees. Saka pandakatora mari iyi takaenda kumba. Takatoenda kumba nadhirowa mari. Ndikatodaidza vana navadzimai. Ndikavati ona mari yedu yatakatisevha yefees. Zviri kutaurwa naprofeti muri kuzvionawo ende ndokuchechi kwatiri kuenda muri kuzviona sei. Tafunga kuti tipinde maprograms iwayo because this is an investment as you see. Takatomirana vakati haisai because imari yedu yechikoro haisai pamwe that's how ndo maitira atakaita tizopinda. Saka mari isazobudi zvanetsa ungonzi ndakuofisi iyo ndakupi ndopadazoona kuti what's the best thing dzandi approach court mubotswana. Ndoba ndaenda kunoripota court because kwapinde office yavo yakanga iri panengapo pa south gate north gate mall mubotswana padhuze nepa-airport junction paine office yavo pamusoro. Saka ndokwaitengeswa zvinhu zvese zvema-anointed water, mvura, ma-t-shirts nechi. Saka ndokwatainobhadhara mari ikoko. Vanga vapuwa mari 6. So takasanga kupinda ako mari dzedu still vanga vasina chavari kuita. So I approached the court. Vandazoenda kucourt. Vananoreporta issue yangu until pana aimbomirira ainzi kaone aiuya kucourt. Tichiita ma-court cases acho. Akazopedzisira ata handichauya muZimbabwe. No, anga ari muTswana. Okay. Saka koti yekutanga ndakaiwina koti. No, bhadharwa imari dzenyu ndatopiwa koti order yekutanga. Ndandombopuwa akambichana kamari ndondo ndakabhadharwa 7,000 pula anga ari pula. Ndobva ndazopuwa 15,000 pula. I think ndobva yatongofa yakadaro. Mari pasina kunofona kuno vaunza afona yekupi kuHarare. Tafona kuHarare hapana changa hapana kana anga acharespondi. Ndobva ndakondicha ndichida court until kwazonzi
chiprocessa ye-civil imprisonment kuti kana magaya akapinda mutsvana anosungwa saka lastly ndo ine mapepa adina nadatoita court order court order ne-civil imprisonment vanoiti it's a warrant of arrest. Warrant of arrest for civil imprisonment. Was right kana tambata magaya. Achamvarira kana asina kubhadhara mari yero. So ndo mapepa andinawo. Okay. Court order ne-civil imprisonment. For the court yekuswa. For the court yekuswa. Pamaiuya kuno kuZimbabwe muchienda kumaofisi maenda kumaofisi api matadza kuenda pana profit manzenda ofisi angari maofisi emaloya angari maofisi echechi angari maofisi takazipesera takungoya pahotera pahotera ndipatapesera tichiuya ipapo tichiuya kuzoona zvinzi because mapepa ekotika anenge achida kusainwa kuchiwa indisabeka vosaina saka taiuya voramba kusaina vaizomwa kuti itai vari papo vamene vakuru vacho vari pane masiya anzi masiya ndovaizosaina kuti tora pepa rekoti tariona tora vosaina saka ndakauya nawo I think I came almost 5-6 times koti ichita proceed kutotwara vachisaina tovazoona voenda kukoti nobody comes to appeal court until court yazopa judgment until vazonzi he has to be arrested. Saka ipapo angaonera kuti akangopinda kuBotswana paborder he was going to be arrested. Nekesi yangu inini handizivo vangu but inini personally anga achatsungwa akangopinda anga achitosungwa either paborder kana paairport ende haanazombouya kubva ipapo angoziva kuti kune nyaya dzari kubva paanozombouya handisi so I've been waiting takazongonzwa kuti magara abatwa so umwe loya akati no chimbamhanya nemapepa ako kuno saka ndokatokomhanya handitika saka muri munzira kuenda kunoisa mapepa yako sechikumbiro chakabva kuzeta rapiri handitika vashandi vaisenza kumaofisa vaiziva here kuti panenge pane kautsotsi kana kuti naivowo vakanga vasingazivi asi profit ndo vakanga vachitoziva kuti hapana mining hapana farming hapana agriculture iri kuitwa hapana mastates ndinoona kuti it was a combined utsotsi vamwe vacho vaizviziva but vamwe vacho vakazopedzisira vasisi kuvaramba basa kwaiti uye anenge vachida kuopoza vaidzinga vamwe vacho vakapedzisira vadzinga vasisi but ndinoona kuti vamwe vaizviziva because vaibenefita because tikatarisa masiya aya vanonzi masiya aya itori same syndicate aripo vanonzi masiya vemuchechi vaya vanotimirira profit kana profit vasika itori same syndicate because atoona izvozvezvi if you see them but takataka kusva machechi vanga vachingori ordinary people but if you see them now vane matumbu akadai meaning to say some syndicate there and they are eating and izvozvezvi they are driving vanotodriva mota dzinototyisa vanofamba nemarand rover vanofamba nemota dzinotyisa mabenz maland rover malatest nemari dzedu imimi matenda wamagaya imimi munoteera profeti nyaya dzichibuda ndimimi shasha kuenda pamberi pakumuti aiwa munhu wamwari ari pachokwadi imini kwete isusu tisu tinotaura tiri kunze kuti uyu munhu ari kubira vana imimi ndinimubva maenda pamberi kunodefenda izvi as it is for now I don't think it will those are the very same syndicate vari mukati momasiya ivavo nevamwe vari kubenefita through this syndicate because ukaunatsoona ukanyatsoona kuti no ane vanhu vakawanda vari navo vari musystem syndicate vanenge vachiprofita zvinhu zvakaita semakuhotera ikoko ndovanoshanda ikoko vari kumastadium akavaka nemalodges ari right round
vakanga akangoendwa pese kwa those are the same people they appear kunge vanhu vechechi but they are not vanhu vechechi vanhu vari kusemsindike vanhu vari influencer makara because munhu akaisa mari yake 2016 he cannot haangakwanisi kuuya achiprotecta people makara because takaisa mari since every 3 months tinowana 30%. asi chakabuda pano chakabuda pano atakatoona kuti ndounozi umbavha hwakangwara izvozvika ndoti ndikanzwa munhu anoti prophet hana yangu inorova ndikanzwa zita rekuti prophet ndinorohwa neani because uprofita hwandaitarisira kuna Vamagari andamboona handina kumboona uprofita hapana uprofita hwakanaka chero watakamboverenga mubhaibheri izi maprofita aidai asi kuna Vamagari ndakumboona ndakangona baba ndotorwa neani is not a prophet okay asi muprofita asi muchiri kuenda here ukereke aiwa takabva kudaro patakangotanga kuti mari dzedu ndopatakavati umbavhao takabva tatongobva chechi topa hatinazombodzaka bosi nechechi yataipinda gara taipinda zaiti bosi takazobva here kuzaita takuendawo nemhaka yekuti vadzimai vangu vanga varwara probably vakangonamatirwawo vakadi vakapora bosi marwariro avaita taitombofungira kuti ano tikawana haya 19 yekuti vapore vanogona kupora ndomaindira ndakaita kuri Vamagari ndizvozvo saka takaramba tichingoti vachapora until takazongobirwa mari yefu now anoiti oil maitenga anoiti oil yaitwa $20 asi yakanga isingatengeswe zvinji tiri kutengesa anoiti oil wainzi tiri kutengesa disk amaseka mimi hati tutengesa disk anoiti oil tizokupa for free but kwangu wakuba kwaka maitenga disk rakaita waiti paunopiwa kabhodhoro kanoiti oil kane ndikane disk rinenge richitaura zveuchechi nekuona vamwe vanhu vakachinamatirwa and like that was the disc raita mari $20 then ukatenga disc ubopiwa oil umbowapiwa ko mabhengora nemabhengora mamwe aya mabhengora aitwa $20 maristband aitwa $5 but chibhengoro chimwe chete chine zvima nikuchechi haina ndambochitenga chichain chimwe chakachingori chichenje chaitwa $20 nemabhuku panoti mabhuku twaiti muchisvika pachechi mune muchipiwa taitwa $1 waiti munhu waise kuti usipinde muchechi unofanirwa kupiwa kutenga bhuku ichocho unofanirwa kutenga bhuku iroita $1 zvokuti ndakawanda ukaona munhu vese anenge ari muchechi waitoti utengesa bhuku iroro kuti muwane kugadzikwa kumachera vaiti vaya kana musina kutenga mabhuku iwayo usina bhuku iroro handimaigara kurumwandira ukatimes kunenge kusina masuro kunenge kusina macheya apera saka unogara pacheya vanotenga bhuku redhora makore amanamata paprofeti makautombona here minana yevanhu vavai nematambudziko vachibatsirwa vachipora business ndofunga munogona kunge maakuona nerwiziso rakasiyana nenguva iwa inini personally kuti uyatsoona munhu vandinoti akabatsirwa paprofeti Magari it's a lie because what I remember ndakunyatsoona ndichinyatsotera ndonoti zvimwe zvataiona zvezvo that was a staging yanga iri staging because the power of anointing yacho yacho ina handina kuiona personally because I remember ndakutanga ndakaenda kugesta 1-on-1 yainzi 1-on-1 vaibhadhara 400 years kuti uende ku1-on-1 so I went there semunhu aisangana nemaproblem ndakafungira kuti ukasvika uko ndichasvika ndogara ndoudzwa kuti dambudziko rako nderakatindakatarisana naprofet 1-on-1 uchibvunza but that's not what happened chii chakaitika
vanhu maingotarai musoro ivo vachimhanya vachirova musoro mongonzi monamatirwa monzi itai faith mane faith ngo kutenda kwako kundo kunokorera but kuti nditi ndakambonzi kuwa chiprofita naprofet Magaya I don't know what ini ndakaenda kujefa madzimai vangu vakaenda kujefa situ vakapora handina chandakambona saka hapana 1-on-1 yekuti kuti makambopinda muri 2 kamba kanenge kanaka mukatonana nemunhu wamwari hapana that was a fake 1-on-1 okay that was a fake vese vakaenda kuPhD 1-on-1 vabvunze ngezvaitoti because now I was a member there hakuna 1-on-1 yaita kuya it was a fake okay vaindosvika kuhotera kwacho monabatirwa kuchibatika musoro pane vakomana vanaiti masiya kana chiri vakomana paidhena vasati vari matumbu ndovaiti vakaita raini so imune makaita raini vachiti muchiro wamusoro vachibata musoro bata musoro muchinamatirwa like that achigo out whatever nezvimauti but kuti ndiyatsoona kuti munhu watakaona anga ane mweya wetsvina wakadzimba aivensimba zvokuti ndakanga ndatova nequestion after ndaenda kugesta kuti uprofita hwacho huri papi handina kuona because ndachimboona mamaprofets patv vakaita sana tv joshua asi pamunhu profes anoiodambudziko rakatongera apa shosho ndokandambudziko rakatangera but ini nezaigo there handina even adzinayangu havana kumbotera vakapona because ndakazoona kuti iri syndicate rekoti Magaya zvakatorishaya kuti riri papi but ndakazoona kuti no that was a scam yekuda kubira vanhu mari at the same time ndinokuti panenge pakashanda munenge urombo or something or what we call I don't know this spirituality yekufeka vanhu yekubata vanhu maziso ndo yakatishandira kuti ndiyatsoona kuti pane chakashanda kuti mwari aishanda panapo that was a lie abana handina kuzoona because inini ndava nemaproblem mhuri yangu ndava nemaproblem and we thought tichabatsirika asati takangotorerwa mari hatina kubatsirika kubatsirika zvabatsirika even now nanhasi izvozvizvo vana vangu izvozvo vakagumbuka zvokuti nenhau yekuti imari yatakatorerwa because mari iyoyo yatorwa handina kuzoyatsorikavha kuti ndiyatsoti ndakazoyatsoshanda zvakanaka handina takatozotanga kutambura zvokuti nanhasi vari kublema vana vangu kuno dai tanga tisina kuenda kwaMagaya tingadai takanga tiri right upenyu hwedu hwaiva nani tisati taenda kwaMagaya because patakazoenda kwaMagaya everything zvakaita upside down mari yese nobva yatorwa handina kuzomboyatsoshanda haya pakanaka vachari ndinoita saka mune vamwe vamakokorodza kuti handei mapurisa eZimbabwe ati vakabirwa kana kuti vanofudza kuti vakabirwa uyai mumhangari handina hangu kudza vanhu but panditori mubhadhi ndichiuya ndakanonzwa vamwe vatondifonerawo vamhanya ichiti kutira kuti uyawo tiitozodzwa bhozi vamwe vakanga vaisawo nyaya dzavokoti dzanga dzadzapera I think vari kuuya vamwewo ndo vaitya vavasingazivi kutangira papi bhozi inini ndichida kutotanga pandaitoenda kukoti madzimai vanga vatoti Magaya tinomuziva ndeveZambia muchenjere kuti munopondwa because Magaya anonzi ane mamonya ane vanhu vake vechicid and like munofa munopondwa Magaya ndikati inini kana achinoponda Magaya ngaaponde zvake ine nainidimamona zvoti pandaitouya pane matsamba ekukoti pahotera vaitovhundutsirwa zvakanyanya rememba ukakauya mamachinda mai akati rudei mberei rudei pana yata ina mari yangu ndaenda tsamba dzekukora no ndinani muchiri kuita musheni vautonditidzera hadzemuna do whatever you can do it I want my money ina mari yangu namaka check ndobva wazofona ndobva wakafona zvanzi okay tai amweni akanzi asaine
tsamba dzacho ngozi ndaida kuti sainai ngozi I'm going to court ndopari court nobva wazosaina ndobva ndauya futi pese pandaiwira ndasangana nemamonya ngozi apapindiko zvokudaro pahotera pane mamonya anenge vanenge vari kudhedhe vaiva vamba vadaidza mamonya mukati saka hauzoziva here kuti mamonya very armed or not but hapasvike zvonaro zoti vamwe vese tichembere ava nevamwe vangodadaro vanotya pamukana ndiyo watomuka kuti vasungwa saka vakutomhanyawo nenyaya dzavo ngozi paa pasingasviki pahotera ine apakasvika zvokutoshinga zvai zvokutoti there is nothing I can do ngozi ndakatorerwa mari yakawanda saka haifti anditi ndokushuvirai rumbo rakanaka vachari. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.